Ini ndine mukoma akashayikirwa nemukadzi asina kuroora, ndobva hama dzacho dzatanga kunetsa. Mukoma kwakurova mumwe mudhara aitaura kuti tisu tauraya mwana wavo, ndopavakacherera guva pamukova pedu, saka ndakazokurova vabereki vakafa. Mukoma ari Joni, asi akasiya avakawo musha wake pakasiyana nepavabereki vedu apa. Rimwe zuvawo hameno ndakafunga sei ndokufukunura guva racho usiku, ndokutora mapfupa kuisa muchitini endi ndokunocherera kumba kwamukoma, nekuti ini ndini ndakasiyiwa pamusha pababa. Ndakati mapfupa anofanira kuenda kumuridzi womukadzi. Mai guru vaye taakuvaona vakagara paive neguva, vaakupfuka vedu wee. Ndakushayiwawo kuti ndoita sei. Muridzi wenyaya yekuti ndizive kuti achiri mupenyu kuSouth handizive nekuti handina communication naye. Kuhama dzamai guru kubva zvakakasiya vaviga mwana wavo padhoo pedu, hapana akazotaura navo futi. Kutonovatanga tisati tapedza imwe nyaya yekutanga, handioni zvichinobuda. Ndoitawo sei hama dzangu?